Zvebasa rei? Ndakazara ende mari ndinayo. Kana uchida ndinokuvhurira imwe 400 ndikasvika ukanditambidza wani. Ndinayo ndohura mari kwete kuhura murume mudhara. Zvaunonyatsonzwisa nekuziva ndohura mari kwete murume. Ndomudii? Makadii mukoma Andrew Neshamba makadii makadii. Nyaya iri kutaurwa yekwaZvimba yekwaMadzima iyo inyaya yechokwadi haisi nyaya yenhema. Murume uyo anongoziva zviri kuitika munyika mazuva ano ane kanenge kakudyiswa sort of like kakuti mukadzi anoita zvaanoda because of kuti murume hameno zvaakamida. Mukadzi uyu ari kutaura apo takatomborovana neni tinobva kumadzima ikoko. Kunge hazvina kana gore zvinotaura izvi. Vanomborovana. Tichitaura nyaya yevana two vari pamba ipapa vana vemukwasha iri ana two ivava. Kudanana kwemukadzi uyu nemukwasha anonzi Prosper uyu kwakabva kudhara. Kwakabva kudhara ndiye akatanga kudanana nemurume. Saka vanhu vatanga kutaura nyaya yekuti mwana nemurume uyu Ndiwe mukwasha ndiwe mukwasha mukadzi uyu bva dhiri bva bvatisa mwana mukomana iye uyo mukomana akatobata mukadzi uyu vakatorara nemukwasha kuzvidhinha paanokanyira zvidhinha akazobatwa futi nemwana wacho kuti tu kwaanokanyira zvidhinha ikoko akarova mwana wacho neshamhu munhu anoti bhanditi bhanditi mukadzi uyu because akapinda kujeri apisa adira mwana wemvura amboirisa mvura amboira mvura inopisa ari kutomudiki kudarika zvaari izvo saka mwana anotosvika kuti ataure nyaya yacho murume ane kapfungwa kaye kekuti ndogona kudzokera mukadzi togona kudii saka acho achivanza vanza nyaya achinzvenga nzvenga because pazvinhu zvese zvaataura hapana nyaya ndanzwa ine musoro yanyatsokurukura chaizvo chaizvo asi nyaya ine musoro iripo nyaya yavo yakaita kuti ibva yaendeswa kwamambo inotaurwa kwamambo zvakazara vanhu vazive chokwadi because mumusha munhu wese ari kuziva nyaya iyi hameno sei kutaura ichivigwa vigwa ichivigwa vigwa ichivigwa kudai vanhu vaiguta fanira kutaura zvinhu zvavari kuziva zvechokwadi nyaya yekutoti vamwe zvikashambadzwa kudai zvinokwanisa kusvika kuna mambo vakatinzwawo vakatitsurirawo nekuti zvinhu izvi kutonyadzisa vana vacho kana maenda kutumwa vatarisa nemukwasha wacho vana vambuya ivava i think kana muri munoona matongoona kuti dna yatinatso kupedza nguva iri kutopedza nguva because Iye pakabuda kake mukadzi uyu zvinhu izvi zvakatanga sekudai mukomana uyu akanga ari shamwari choufriend naamai vacho ambuya vake ava chinhu chekutanga chatanga kuitika kuti isusu tizonyanya nekusaitesheni kwaari mukadzi uyu munhu akauya mumusha ndobva asvikogara ndobva auya aine mwana wake saka auya aine mwana wake ndobva agara nemurume wake uyu ndokumboti rimwe zuva akagara nemwana ndokubhoirisa mvura mwana hameti akanga aita sei chaakanga atumwa chaanga asina kuita ndobva adira mwana wemvura inopisa vanhu vakanga vari panzvimbo ndobva vafambira nyaya idzi dzakafambirwa nemaneighborhood ndobva vaisa nyaya kwakuti apa wayabva asungwa akatoenda kujeri nenyaya iyoyo eh, aenda kujeri akanosvika ndobva agara gara kujeri kuya kuya ndobva azoburitswa vana vane kana asingakangasi mwana anenge atobvutwa nofe ndobva azoburitswa ndobva adzoka pamba adzoka pamba shamwari yake yaitamba naye aitamba neiyo neuiyeyuyu nekamwe kashamwari keshamwari kemukwasha wacho vakanga ari mabest ese so mwana uyu zvaakazoita akatomborarwa nevakomana ava asati asvita makore ake avakomana tu mukwasha uyu neshamwari yacho eh, pakaverengwa vanhu vakati wandei vakasangana nemwana iyeyuyu vachimuita mukadzi amai vacho ndobva vavharavhara nyaya kwavavharavhara nyaya nyaya yobva yabetwa sei yati nyararwe nokuti amai vaimhanya nechi nemukwasha uyu zvaionekwa izvi ndingangoti vazhinji vacho mumadzima hapana asingazive nyaya iyi vanoiziva vanhu vese kusanganisa sabhuku wekwamadzima nyaya yaanoiziva saka zvadaro vachitoita vachityira kure vachityira kure vachityira kure aiti akanzwa munhu anzi asimudza muromo wekuti wanzi udanana nemukwasha obva atiwe wataurire zvakati eh, saka ndotosangana newe pandosangana newe ndoda kukurova zveshuwa ingari violent Rimwe zuva ndakamukirwa namainini vangu ndiri pamba vada kuzotorwa hanzi eh, kune nyaya yakataurwa kumaraini uko saka mukadzi waRoy ari kuti ndiwe hande tese ikoko ndobva taenda tese kumba kwaRoy kuya kuya svika kuya kuya ndaitova nemwana mucheche vavo nyaya yotaurwa taurwa ndobva asimuka akuda kuita sei akuda kumurova pamberi pevanhu paya paya vakakumbirana ndikatomubvurawo madhirezi marwa uwe tikabva tikadzokera kumba ah, vanhu vakati aiwa unozotowavinga munhu pawave uzororwa chichi zvinozonetsa dzokerai kumba dzokera tadzokera kumba nyaya iri mwana mudiki eh, nyaya iyi takuitaura ndakatomudzei atonoona vakatowanda ndikati iwe pane mwana wauinaye pano bcause anga anditi hure ndikati inini handisi hure iwe une mwana wauinaye pano uyu mwana ari kunyatsooneka kuti mwana uyu ndewe muzukuru wangu mwana wacho murume wacho mukwasha wake uyu muzukuru wangu zvekuti hatina kana jerasi naye kuti ngamboti anzi tingamutaurire zvinhu kuti utsinye achi muzukuru wangu kuti ndotomuda mwana wemwana wangu ihama yangu chaiyo kuti handingatombosaiwa eh, kumuda Asi nyaya yapo ndeyekuti isusu takuona kuti mwana wacho futi mukwasha yemudiki apa akutokanganiswa brain nemuchembere manje. Urikuona? Vabva vagarisana paya vari kudanana vanhu vachizviona vanhu vachizvitaura mukadzi uyu akudanana natirisa vana vadiki mukadzi akudanana vana vadiki mukadzi akudanana vana vadiki nyaya chingodi chingotenderera eh, patazoenda kwangu nerufu kwamadzima mazuva adarika Takanosvika iri nyaya yaparufu pese. Uyu murume achiti ndaenda iko kunopopota ndavashauda nechii nezvinhu zvangu zvavakatora magumbeze nechii chii zvavakatakura vakaenda nazvo. Saka mukomana uyu nyaya iri paari ndeyekuti mukomana akagadzirwa even isu inini kana vanotarisa mukomana iye nditori mai vake but nemukadzi uyu anga achitonzi havasi mai vako bhozi ndana amai vekuchengetera ana mai kune dzimwe dzimba aitonzi havasi amai vako saka toita zvavanoda navo Saka mukomana akanga achinzi kana akationa isusu anotaudzana nesu nyangwe asina kutukana nesu akangondimhoresa chete anorohwa kumberi. Murume airohwa nemukadzi. So murume zvaanorohwa nemukadzi eh, padaro manje manje taenda kurufa apa ndopatakazonzwa kunzi ah mukadzi waRoy akati sei akatotukwa zvinhu tikati chii chaitika zvikanzi akaenda Roy akatienda kuchidhina vachikaenda zvidhina nemukwasha akasvikoona ah vanhu vari musauna Vari busy kufara vari murudo chaimo chaimo nemukwasha wavo. Akachema mukomana uyo akatosvika kumashops kwamadzima. Dai makanosvika pabhawa pamadzima makangobvunza history yemukomana uyo maiudzwa nemunhu wese. Akanosvika pabhawa pamadzima akanosvika nemugodhi uri pamashops akabatwa nevanhu vanosvika nemugodhi nyaya iyoyo. Asi vanhu vana mukadzi wako akarara nechi nemukwasha. Apa ari kutaura apa ndatoverenga hangu audio ndatoteerera hangu audio yacho ndati ari kutaura achirutsa nyaya. Achida kuda kuviga vigawo I think kutya kana kuti pfungwa dzichiri kutya kudzokera unoziva panyaya yevanhu vakadanana panonetsa kuti vanhu vazongoti dzoka pfungwa dzinenge dzichiti pamwe ndozodzokera munhu wangu zvikazonyadzisa ndopane dzimwe pfungwa asi chokwadi chacho chamaga kuti community community ataura community aitozotaura iye kuti zvinhu zvaingoona iko zvino ambuya anotonzi mwana wacho akatogotera futi vatoramba naipa pakuzvidhina Akanosvika mai iyi ngoma ndiyo ndiyo mwana akati zamira hanzi akati vakarova asingaiti achinzi kudedzera kuti kudii achichema asi anotodzi akabva ipapo hanzi akasvikopinda mune rimwe garden akatanga kufona mene anga akufonerwa amai angu ekuti wanzi ndozviri kuri kana mwana kuti achiwitinisa wakusvika kuti ndikawitinisa amai vanozoti chii Uyu murume kana kuti pfungwa dzinoda kudzokera kumukadzi amen but ikutaurwa its a real story haisi nyaya yekumbonyepa kana kufungidzira inyaya yechokwadi nyaya iyi maifanira kuenda kuti pana sabhuku madzima kutaurira inyaya iyi zvakakwana inyaya yechokwadi.